Son of the soil. It has been long since I've eaten chicken. Marinated. Son of the soil. Son of the soil. Thank you, son of the soul. Gweja. Over? We are feeling so fine. You're not going Nyama bo. Kawananzi. Parudo. Aize parudo amboize. Bo nyama ile bilu. Unaka. Aenda nangi. Mkoma kari. Mama grill ino shik. Mase mwana. Ai lemon nje. Lemon ni what? Lemon la sana. Boys. Not la sana. Nyama yakawanda boys. Happily in the mood of you, my friend. Mutongi wehurumende zorera kuna baba mukuru wematongero. We are happily in mood of you. Yes, even you machokolizi tikona kuti hurumende yedu iri kufamba zvakanaka zvine gwara rehurumende zorera kumasiyeu Makidho. Ngaizorora kana yashaya zvekuita ngaizorora. What's nyama yogweja? Iyo. That is the move. Come. That is the move. Hey boy. Nyama. Don't be greedy. No goodness. No goodness. No hiding. No hiding. No stealing. Senior. Boy, Changro. Mapana. Matambo. Nina nyama hobo. That's one in your Kwa tango zibeza. Look how big. I'm not great, man. That is the move. It's bad.
Ngwana anzi marasta adye nyama ngwana. Nani? Marasta ukwa. Imavane. Ojwani usiku. Maganda. Amana mbaba ipeyo izwi amana. Mbaba ba manje. Azakizeka zita ndo zahamba. Nani zimo? Ndio nani nyama hobo. Nani zimo? Hobo. Ayo Makidho ayo. Fika usadaro. Naona rumdeni. Ayo usadaro ayo. Watu mbaba. Wote ngajito futhi. Aba Makidho Makidho. Kashute filimu rekuba. Unoshasa makomberero. Wozi pana zvipuwa umwe mari ka. Uno jambo. Tinzanoba. Ona bana. Natasa be ora pane kuona comments. Iye video yakule Jones yenzi ideone Parkerson. Yakule Jones. Chaki. Yeah. Nitendo kuchaki. Ore chizeyo. Akana mdori. Na happy Father's Day. Father's Day yakaipa. Yakaipa. This is the happiest Father's Day On a Sunday. and the fathers are happy. Tunakwenda kusheshi. Anaenda. Wenda ujeni. Iwe sinomona lu. Mukona say Father's Day Magribhi masese. Aiwa hapo. Aiwa zvinonakidza sikereke. Yazvitenda zvakanyanya ende zvaitika ndisingafungidziri. Tori bo ende ndichiri bo Sakandika. chiri bo Percent. aiwa bo. Ayezo. Tatanda. Tiripo pakutandara ende. Unoziva kuti nhasi ndichimuka makuseni. Ndati nhasi nini handisi kudakara zvekumwa kubiya. Kana chii. Ndatomuka chiti hazitomu. Apa ndopa ndikumuka isangana negrenade. In Zimbabwe, this is difficult to find. Yes. This is not normal. Even myself. Even wamwana wakatuona tinoroiwa kana batsotsi anogona kutisecha kuti imi umwa wawa wechirungu wamamati mukudya chicken muchigota Father of the soil. Yes. You are no more the son. You are the father. As Makidho declared. I've got many pieces. I'm happy. Hapo. Haenda anatenda kudara hapo zvekuti. Ndakarongeka baba. Boys. Chende. Aiwa, uvhizitiri washoma so nyangwe takawanda futi hazvisi bho futi. Tingafanani. Wevanga. Lazatorit sambo audzwa ana kubhabhauka. Pese pane chichena pane nukachitema. Ana kuudzwa aonekwa pamafingers. Unotoonekwa. Detective Makidho. Musabe panhamu. Sniper. Wozi ukababa nhamu unopezera wakutozvibira. Ana kuba azvibira wawo ari kumwa. Ndakanga manhiririwi. Yekukumbira panhamu hanzi ukakumbira panhamu ka 1 chete. Wakuzikana 1 2 3 shato vakotakwa pafingers
ndopa munofana kuedza angiwaunza ndichikumbira vanhu zvawanda zvinoitika pachivanhu watokezi unongangopota vanotoitika finalo yese unenge kuti mwendo chingorokumbira ikozi tikukumbira chete saka pakaipa totogona kutotora chibhodho chevhaisirika chimvura ade kukumbira panhamo apa kumbirwe ene mvumbura dzacho zvinobva ukaba chete panhu pakadaro paungano pagungano ukaba kana anza yacho papapapaunorohase ureza kurirana ndikutwara ngatiwirirane kana pane mdc kana pane ambo remdc ngatiwirirane kuti tikati tirwe zvinobuda here chani hasibude kuchavereka kwati 10 kwatakadhira nako bhodho ropunzika sekuru ukachapurika sezvatapeni ukachapurika saka zviri izvo zvoda kuti tichengetedze nekuti isusu zvatingamira tikumirira kuti isusu hatifani kuputsana ndizahora vamwe ndakakura naye kubvira iye vakabva zvichavane kusvika apfike muno muharare ndoziva ndikingozvichavane asi marare ndewe muharare zvakare nekuti nomwe anogara asi vakauya vakatouya kuharare silvastoni mbana paindira woyo Gweja paindira woyo ndinonge majongo chidyo unoona kuzoti kando mutu ara ukandire ati mukunonopa ndibati ndimokwamuyisa kane ati munopa imbwe ndikubatire matako manje ati munopa imbwe kamwaza kunofana imbwa adirumani mukisa maoko kavanona happy Father's Day Nje today. For today, I think. Hey, my way. I will. Oh, I go. What's going on? Change and Madima. Boa, mano.